Ah, mama maswera. Kuswera kwakudii? Maswera sei? Ndati kuswera kwakudii? Kochiko ne mama. Kubva ubve kuCape Town hauna musi wakambopinda mumunda kuti even umeme utarise kuti makudo haasi kana kudya chibage chedu isusu kushanda imi ndiyo miwa kungodya. Mama mukuzama kuti chi chibage chingani ichi? 5. Makusina kucha chibage chingani mana? 15 chete. 15 chete. Unomboziva kuti kana mbeu unoita mari? Eh? Daira. Ndisonomudzivisa mukadzi wako izvozvi kuti hauna musi mwanangu wakambonditumira mari yembeu zvayo kana yekutenga 10 kg yefotereza. Mama. Izvozvi. Iyo zvikani kuzvibage izvi. Unoziva here kuti ndakatochitonongora chibage cho chinoita 5 liters yechibage. Mbeu yenext year because haugone kana kutenga chibage. Idyai handiti imi ndimi wekudya stereki tichishanda. Ndasotondipinda. Hey, mama ndikubetsera. Ndondibetsera tichi. Ndinonosakura nzira because munozorumwa nenyoka moti takabva Cape Town takauya kuZimbabwe takarumwa nenyoka dzana mai vedu vanorwaya nekuti tachembera. Ende munodya handiti imi ndimi wekudya stereki. Ende munonyokora. Mama. Chikugadzirai kanzira yekuti mupinde. Ndamakarumwa nenyoka futi tisu tinoita mhosva panapa. Idyai stereki. Asi mupote muchiziva kuti amai vanotumirwawo mbeu kwete kuda kuzongodya. Maifunza amuuye ka kuzochidya chibage. Zvibage zvingani munhu pazuva zvangu ini. Mwana kuita seakarererwa chipo semasamba umbozvida here?